saka munoziva kuti dzimwe nyika dziri kuita peaceful elections, aiwa maresults achingobuda immediately. Pamba tikuona kuti vanhu vari kuuya vachichema vachiti hanzi watching other countries vote brings me tears. How is it that easy? People can campaign without fear or violence. People can vote without intimidation and underhanded tactics. Votes are counted, results are announced, people concede. I pray I live to see that. Toona kuti munhu anotaura achinyaso express achiti aiwa ndogodza vana vamwe vachita peaceful elections. Sanapinda mashoko atoona Fadzai Mahere auya achitaura achiti vanhu veZimbabwe chimboimagine this scenario, not for subscribe or like button on the bell icon. Anoyanyora achiti imagine no banned rallies, no murdered opponents, no ballot paper procurement scandals, no banning of candidates, no vote buying, no partisan state media, no denying the diaspora vote, no refusal to furnish voters roll, no fars, no hate speech, no criminalization dissent, no denying free speech, no choosing people's arms, no patriotic act, no banning PVT, no fake double candidate, no kurambirapo, no wheeling out the army, no violence. Ndo mashuka tukona nyonga pana Fadzai Mahere obva ati we need new leaders. Ainyora post iyi achireply kune munhu angataura anonzi Nyasha Masando, ataura naye kuti aiwa matears ake anonyatsa kudzika, anonyatsa kudonha achiona vamwe dzimwe nyika dziita dziroll out elections very peacefully, pasina intimidation, pasina kana chinonetsa, maresults achibuda zvakanaka. Tudze mafungiro enyu muri kudi pamusoro mashoko tagona Fadzai Mahere. Nakume section medu musaona subscribe, kulike